Kusangana vatukita zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Ndinokumbura zvekare unyore mucomment section kuti rest in peace kune vanasikana avo. Tarwadziwa tasinganitarisiro izvi. Veukama vabereki vevana ndavachemene tariro. Yandede zvomuzora nasi inyaya iyo yaitika murodhi iri muHarare along the Mukumbura road ndokwaitikira chiitiko ichi. Ndinokumbura kuti titaure zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Nyanda nezvomuzora nasi inyaya musoja uyu anonzi Washington Timburwa. Washington Timburwa musoja iye ane 51 years wemuno muZimbabwe. Musoja uyu ari kunzi iye aidriver mota Nissan diki. Ari pakati pekudriver mota Nissan diki zviri kunzi mota yake yakashaya control apo payakabuda panze kwerodhi ichinodhuma. Group revasikana vaisvika ivo 6. After vadhumwa vasikana ava 5 vakafira passport. Waiti 6 ari kunzi iye ari muchipatara kutaura kwandiri kuita kunoko. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Veukama ndavachemene tariro. After adhumwa vasikana ava, musoja uyu ari kutongerwa mhosva yekunzi iye akakonzeresa kuti upenyu hwevanhu vanosvika ivo 5 vakawanda vafi. Ndo mhosva yaari kupomera. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Tarwadziwa zvikuru. Veukama ndavachemene tariro. Let's subscribe pa this YouTube channel. Ndichadzoka neamwe ma-updates munguva inotevera. Zvinorwadza zvinosereresa macases atiri kureceiva munyika yedu yeZimbabwe. Macases evanhu vari kufa vachidhumwa, ma-accidents, macases evanhu vari kufa vasina kurwara. Ibwe chone ya satanism ndatitaure zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi.